kukakotamidzai vateereri pano pachirongwa papaivapo kare audiobook. Tiri kupfuurira mberi nechirongwa kutonhodzwa kwachauruka. Chitsauko 6, musoro wenyaya. Kutongwa kwachauruka. Vasori vadzumbunu vakaona vana mutonhodza vauya nemombe, ndokubva vamhanyira kumusha kundoudza varwi namambo kuti vauye kuzovatambira. Vakauya vachikorokotedza vana mutamba nepfumo pamwe nekuvabatsira kutinha zvipfuyo. Vazhinji vakada kuziva kuti chauruka akanga abatwa here kana kuti kwete. Chauruka akasvika anzwa pachokwadi nekuti kubvira kusungwa kwaakanga aitwa, mumba make haana kumubhenge ambonzi tupfunu kana zvokunyepera zvazvo. Tambo dzakanga dzanyura zvino, dzichichechura zvekuti akaita maronda airwadza kwazvo. Vachisvika, musha wose wakatinhira nemheremhere yomufaro yaiitwa navanhu vadzumbunu. Vaifarira kudzoka kwana matamba nepfumo nevamwe vake. Zvikuru vaifarira kubatwa kwemhandu yavo chauruka. Madzimai navasikana vakapururudza zvokuti pauro pakarwadza uye mazwi akashoshomara. Naiye mambo dzumbunu akatambawo nokuti akanga achifarirawo mwana wake akange adzoka. Musikana uyu Maidei ndiye chete akadzoka pavanhu vose vakatapwa nachauruka. Musemi wake akanga abatwa akauyiwa naye ari mupenyu kuti azomuranga namarangiro ake aimufadza nokumugutsa zvakakodzerana neuipi hwake. Saka pane ino nguva zvaireva kuti nhamo yokunetswa nokupambwa usiku yakanga yapera. Yakanga yava nguva yamasikati, zuva roda kurova nhongonya. Mambo akaudza vanhu kuti vamboende kunodya vagozodzoka mushure. Kuzoti vadzoka kubva kunodya, mambo dzumbunu akagara pachigaro chake chokutonga, iye chauruka ndokugara pachigaro chokutongwa. Vanhu vose vaivepo vakanga vachiti no, kunyarara vakamirira kunzwa zvinotaurwa nadzumbunu. Chauruka akatanga dzumbunu, nyaya yacho ichipirikirwa naropa rembwa, n'anga iya yamakuwerere. Ndiri kukutonga nemhosva yokupamba, yokuponda, yokuroya, yokuremadza vanhu vangu neyekutamba neni somuranda wako, nokukonzera mheremhere munyika mangu. Zvose izvi wakazviita. Ndeipi mhosva yaunoramba? Muka huru. Akadaro chauruka akakotamisa musoro nokuti panguva iyi akanga asunungurwa amira. Zviro kwazvo dzose nyaya dzamuri kunditonga nadzo handidzizivi, kutopomerwa navavengi vangu. Paakataura izvi, vanhu vakadzvova kuratidza kuti vakanga vasina kufadzwa namazwi omutongwi. Kwaiva kunyepa kuramba zvinhu zvainyatsoziva uye zvaakaita. Mambo akavanyaradza nokusimudza ruoko rwake. Regai ataure zvaanoziva. Iwe chauruka, wati mhosva dzose idzi haudzizivi. Chitiudza ari kukupomera. Ko, akakuudzai kuti ndakaita zvose izvi ndiani? Ndiri kuda kuti mutange mandiudzawo izvozvo. Mhinduro iyi haina kufadza mambo navanhu vake. Akaratidza kushora, saka mutonhodza asina zvinoenda kure akamukwidza mbama. Rega kupindura munhu mukuru uchidaro. Muroyi, uri padare radzumbunu, kwete muninga mako. Unofanira kupindura zvakanaka. Mambo dzumbunu akabva agamwawo. Uri kuda kuita zvokutamba nini nhai? Nhasi uchanyatsotaura zvako. Ndingapike namai vangu vakafa. Uri pano kutongwa neni, kwete kunditonga uchindibvunza zvakadaro. Ngaurayiwe, ngaabayiwe, ngaatemwe temwe.
vanhu vaingonosimudza mazwi avo, vachisimudza matemo, mapfumo, nduni namakano mudenga. Vakadzi vakabva vapenga chose kunyanya vazvanyadza. Shungu dzavo dzaida zvekujajadura chete. Ipapo mambo akabva aita manyemwe ndokuti, Chauruka, reurura mangava ako uchiri mupenyu kudai, nokuti kutsikwe guva hakuna munamato. Ukasataura ndinokuranga zvinonzwirwa tsitsi nemuroyi wese. Muka huru, ndakakuudzai kare kuti ndakatoita zvekupomerwa nemunhu akakurumai nzeve. Zvamunoti ndini ndakazviita, pazvakaitwa makandionawo here? Akapindura Chauruka achita seasina hanya nazvo. Ndiwe wakakonzera zvinhu izvi. Raiva simba rako nokuda kwako kuti vanhu vako vaite zvinhu izvi. Ndiwe waivatuma kuti vaite zvavaisvikoita. Ipapo ndipo pamakabatwa kumeso. Vaidaro kuti murege kufungira vanhu ivavo. Vaida kuti murasike nokutevera nzira isiriyo. Hezvi makazondiparadza nokuuraya vanhu vangu pamwe nokupisa ninga yangu. Musha wangu wakanga wakanakisa chose. Zvipfuyo zvangu makatora zvose navafudzi vazvo. Nhasi uno mava kunditongera kufa. Mava kutonditi gororo zvandisingazivi. Paakati makatora zvipfuyo zvangu, vanhu vose vakamboti dzvamu sevaida kumita kanyama, asi vakanyaradzwa ndokuridza zvavo tsamwa vogara pasi. Zvaunotaura zvinorutsisa. Akadaro dzumbunu asisagoni nehasha. Zvawakandiita ini ndizvo zvawava kuti ndakakuita. Hauna here kuudza vanhu vako kuti vandiudze kuti unoda kuita hondo neni? Haunyari kutaura nhema here? Nhasi ndinoda kukudzidzisa kuti un'anga hwako haureve kuti ita umhondi neukororo. Hondo yacho zvayakaitwa, ini makandiona here? Ndiani angasimuka achindudza kuti akandiona muhondo imomo? Saka makandipisisa mazango angu nhai. Munhu orega zvake kugara nemazango, handiti ndiwo anotsigisa hana. Imi zvamuri pano kudai hamuna here? Kusimbira zvavamwe bedzi, mazikonyora. Paakanyomba kudaro, vanhu vakabva vamunhamukira ndokuzodzorwa namutamba nepfumo namutonhodza. Mambo akataura zvenehasha. Chokwadi uri muroyi wemunhu iwe. Dai pasina machinda angu aya, ndingadai ndakuita kanyama. Uri kundiudza here kuti hausi Chauruka anogara mugomo rinonzi maunganidzi? Hausiri iwe Chauruka anozviita n'anga yamandiriri nekutora pfungwa dzavanhu usingaonekwi? Hausiri iwe here wakamanikidza chirombo kunogara newe ndokuzoba mukunda wangu uchida kumuita mukaranga wako? Nhasi unofa chete. Nyanga dzako namakona zvawaivimba nazvo zvakapiswa iwe uchizviona. Hapana chimwezve chauchagona kuita. Nhasi uchafuga rako wega. Kana uchida kuteurira kumidzimu yako, unotofanira kuita iye zvino, nekuti rufu rwako rwava pedyo. Vanotanga kufa in'anga dzako ndokutevera vafudzi. Zvose izvi zvichaitika wakatarisa. Kana usina tsitsi, nhasi uchadziita chete uye chema, nekuti zvaunenge uchinzwira tsitsi zvacho zviri nani pane zvatichakuita. Kana paine waunoda kuoneka, ndiyo nguva yacho ino, nekuti tava kuda kuzokuranga. Dare rose rakati zii sokunge pafiwa. Maziso aChauruka aingoti ngarangara kubwaira achitarisa vavengi vake. Vanhu vakanga vachimirira kuti vanzwe mazwi ake ekupedzisira. Hapana chaakataura, nokuti akangoramba akatarisa pasi. Mushure mechinguva akasimudza musoro ndokutarisa sekungaitsvaga chimwe chinhu. Chirombo akanga akamira kwakadaro uko akafunga kuti zvimwe ndiye aitsvagwa, nokudaro akataura nezwi guru rinomutinhimira.
uri kutsvaga ini here nhai Chauruka? Ndiri pano ini ndakakutengesa ndikakubatisa navasemi vako. Taura zvako zvaunoda kutaura. Nhasi ndiro zuva rechirango chako. Zvechokwadiwo Chauruka akanga achitsvaga chirombo. Kuzoti chirombo apedza kutaura, Chauruka akatura mafemo ndokumuoneka. Chirombo, chisara zvako zvakanaka, asi uri mukadzi chaiye. Noukadzi hwako ndarasa simba rangu, upenyu zvose neupfumi hwangu. Makandifuta, saka iwe nembwa dzawakauya nadzo makandibata. Dai kwaive kurwa chaikoko kurangana, ndingadai ndakakuuraya sehwiza nokukutswanya esenda. Asi zvisinei, tichasangana kwamvura yacheka makumbo. Kana uchifunga kuti zvimwe uchasara uchita zishere ninga yangu, unotofanira kukanganwa izvozvo. Ndichiri pakati pesimba rangu, ndakafuridzira ndikaisa nyanga dzangu mudziva riye rataidaidza kuti nyanga dzapiringishana, iwe usingazivi. Kunyangwe mbuya vangu chimwecho havaimbozviziva. Unofunga kuti ndakaritumidzire chizita iroro? Nyanga idzi ndedzekumutsa mweya wose wemunhu akafiramo, kuti ave nyin'inya rinofamba siku nesikati muninga yose. Ndakazviitira kuti kana ndichinge ndafa, murege kusara muchishandiswa kana kugarwa nemunhu. Kana muchifunga kuti ndiri kunyepa, mangwana mufumorova-dova kuendako, munozvionera pamunhu sefodya. Chisara zvako chirombo, wakanditengesa kuvasemi vangu. Kunyombwa kwese kuve pamusoro pako, nepe avo vose vanoti wakaita zvakanaka. Chauruka akapedzisira namazwi aya. Mambo navanhu vake vakamira vachirangarira zvakanga zvarehwa naChauruka. Vakafunga kuti semunhu akanga ave kuda kufa, zvimwe angarase pfungwa akaita mazano okutyisidzira. Mambo akamutarisa kumeso asingabwairi, ndokubva amurova dumbu netsvimbo yake. Unofunga kuti tingakunzwire tsitsi here? Wakatadzira ini navanhu vangu pamusana pamabasa ako akaipisisa chose, saka uchawana muripo wacho. Waisivhaira namakona ako, saka nhasi ngaachikubatsira tuone. Tibate chokwadi chekuti uri n'anga yamandiriri. Chauruka pana chaakataura, akangofinyamisa kumeso somunhu ari kusemeswa nezvaitaurwa. Zvisinei, haana kuzombonzwirwa tsitsi nemhaka yokuti akanga aita zvitadzo zvakakomba chose. Kwakadaidzwa varume 10 ndokuisa matanda pamwe chete. Mushure mezvi vakakuhwidza uno wenzeve dzatsuro. Kuzoti moto wanyatsonyekera, n'anga huru pana dzose yakaudzwa kuti imire pamberi pavavengi. Vairanga vacho vaive ano marume aiva napameso pasingaratidzi tsitsi nemwoyo isingateche. Pakanga paine vamwe vakamirira kutora nzvimbo yevanenge vaneta. Vaviri ndivo vaiita basa rokutanga. N'anga yokutanga yakanzi Hetu, kusimudzwa ndokubva yakandirwa pamoto paya. Yakachema irimo mukati merimi remoto ichiedza kuti ibude, asi zvakaramba. Mumwe murangi akabva aidzika pfumo, ndokubva yangosiya nyemba zvakadaro. Dzakauya dzichitevedzana noukuru hwadzo hwadzaipiwa naChauruka. Musi uyu varume vakachema nekuzhambatata zvakakomba. Vose vakafa vachituka nekunyomba Chauruka kuti yaiva mhosva yake iyoyi, asi iye aivapindura achiti vabvunze chirombo nokuti aizviziva. Chamunondichemera chii, imi muchiziva kuti ndakamirira kufa kunorwadza kupinda zvamuri kuitwa? Dai maiva n'anga chaidzo dzinorova hakata nemwero kwawo, mungadai musina kubatwa navanhu vasingazivi nomuti wokurapisa manyoka chaiwo. Hamheno zvenyu imhosva dzenyu. Ifai, nokuti ndizvo zvamaitsvaga, asi neni tichasangana kumhepo. Akadaro Chauruka achitaura kune n'anga yokupedzisira yakanga yava kuda kupiwa chirango chayo. Changamire vakazenge varasa moyo.
Zvino votsvaga pokuisira shungu. Maziso akatanga kuona munhu wese waakanga uraya kana kuurayisa achiuya achichema kwaari achiti, Chauruka, wakandiurayireiko? Waifunga kuti iwe uri mweya here usingafi? Chiuya zvino tigosangana kuno kwamvura yacheka makumbo. Akati bwai bwai, ndiye rukutu. Akadaro seakanga afa. Vanhu vakatofa zvavo nokuseka. Taona kuti hatingarangi vafudzi vako iwe wakakotsira, ndiko kusaka takumutsa nedonhodzo remvuu dzaishandisirwa navanhu vako kuremadza hama dzedu. Akadaro mutonhodza mushure mekunge amurova nemvuu. Itai zvenyu mhuka dzavanhu, munofunga kuti makachenjera nhai, muchaona ngozi yandichakumukirai. Vanhu vazhinji vakatoseka zvavo nokuti Chauruka akanga oda kuvhundutsira vanhu. Unofunga kuti tinomukirwa nengozi yegororo? Rega kuramba uchida kutityisidzira zvisina neshumo yose, nokuti uri kungozvipedzera nguva yako. Hapana chichaitika kuti tikuregerere. Kwakatevera chijana chavafudzi. Varume vakafa nokwata senhopi. Ava vakapiwa chirango chimwe, asi kufa kwavo kwakasiririsa chaizvo. Vakatanga vambozvaurwa zvaipisa tsitsi. Mushure mezvi, vafudzi vakaverengwa ndokuita 20, vachipuhwa mapfumo, uyu rakewo. Vafudzi ava vaizorwa vari vaviri, anenge aurayiwa dzaizova mhosva dzake, anenge apona midzimu yakewo. Vanenge vaurayiwa vaizokandwa pamoto, avo vanenge vapona vaizorwa zvakare kuitira kuti pagozosara mufudzi mumwe chete. Musi uyu varume vakabayana zvinopisa tsitsi. Kwakazoti kwasara nyanzvi 2 ndokumbonzi vambomira kuti vazorore. Varume vakatura mafemo ndokuzonzi pakare ngavapinde mudariro. Vakati zvino vatuzurirana. Mapfumo avheswazve. Vanhu vaichimboita meremere pairwa vamwe, asi pana ivava hapana akati bufu. Pakaita runyararo runenge rweguva. Mapfumo ndiwo aitaura chete. Kwakazoti zvino mumwe wavo apunzika pasi. Mumwe ndokuti hekani waro ndiye iro rino rapadundundu bhovho, ndokubva asiya nhamudza pasi. Chitunha chakatakurwa ndokunzi mumoto puu. Chokwadi, kana chimukuyu hachigocheki zvakadaro. Uyuwo nyakukurira haana kuzowana rimwe simba, nokuti akambenga abayiwa nechepedyo nemwoyo. Zvino mushure mechinguva chishomanana, akabva angoti zee, ndiye rapata akadaro. Akabva angokandwawo murimi remoto. Zvose zvinhu izvi zvakanga zviri mumaziso aChauruka. Vanhu vose vakazunza misoro pasina chavaitaura panyaya yakadai. Vakazonzwa Chauruka oti, imbwa dzevanhu, dai makarwa muchidai pahondo ngei musina kuita basa here? Kupedzana ndiko kwamunogona chete. Nyarara, mwana wembwa. Akabva aigarwa inofutada namutonhodza. Ndiwo waita kuti vanhu ava vafe. Vafa vachirwa, ko iwe. Zvino ndiwe wasara kuti uchifuga rakowo. Chauruka haana kupindurazve. Akatarisa kwakanga kwakamira vanhu vake. Akaona mhizha iye yasara yava yoga, vose vapera. Mukauru akadaro achikotamira kuna mambo, masiya imwe mharadzi yenyu iyo. Uyo haafe, tinomupa upenyu hwake, nekuti achaita basa rake roumhizha kudzimara afa. Achapfuura zvombo zvavarwi vangu nguva dzose, ndiro richava basa rake. Chauruka akabva ashaya noromuromo rose. Zvino yakanga yachisvika nguva yake yokurangwa. Mambo akasimudza vanhu vake ndokuti, machinda angu nemi mose muri pano. Yasvika zvino nguva yokutsividza zvedu, nguva yokupfuudza musemu wedu mukuru. Simukai, tichimupa chirango chedu. Varangi vedu vaya havana,
ngavauye vatungamidze mutadzi wedu kunzvimbo yorufu. Achangopedza kutaura izvi, n'anga yake iya Roparembwa yakati, ini ndanga ndafunga kuti zvataona nhasi zvakwana, saka ndanga ndichiti chirango chachauruka chimirire mangwana. Tava nesimba idzva kuitira kuti tigonyatsomuita kanyama kanyama. Angambochengetwa zvake ari muusungwa kusvikira mangwana, asi hafanirwi kupiwa sadza. Ndapotsa here nhai mhuka huru? Mambo Dzumbunu akambomira achifunga. Akaona kuti iri rakanga riri zano rakanaka, ndokubvumirana nen'anga yake. Vanhu vose vakazvibvumirawo pamusana pokusada kushora izwi ramambo wavo nokutya umbirimi hwaRoparembwa. Nokudaro Chauruka akandopfigirwa mumba akachengetwa navarwi 10 vaiita zvijana kusvikira mangwana acho. Roparembwa ndiye akaitwa mukuru wavachengeti ava. Ava vanamutonhodza vakanzi vanofanirwa kumbozorora. Ndatenda nekuteerera kwenyu.